Pane investigations anorohwa nevakomana vechange radio. Panapa toona kuti KuManicaland mayouth eko panapa uda vachiti aiwa, we are now ready to mobilize against the 2030 agenda. Azvipere mushe panapa toda nyasa kuona kuti mukuru ndiani. Nokuda kwokuti aiwa tikuona vakomana ve the regime aiwa patoratidza kuti vari kutoka konharo. They don't want aiwa to be thwarted and to be removed nevakomana macitizens. Sana pena mashoko atikuona panguva ino vanhu vanyatsoziva kuti aiwa chaos munyika yeZimbabwe aiwa it is rocked. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda kana paMuchinji Radio vanobuda chiposta this video ramuri kuona tesa picture kubuda nyora chiti youth are ready to mobilize against 2030. Mnangagwa has been in office for 7 years. He still has 3 years to achieve his goals. After 2028, Mnangagwa go and let new faces lead. In conversation with Oliver Mandeya, Youth Manicaland, Tomashukwa rubuda panapa achiti aiwa mayouths panguva ino vekuManicaland they are now ready to mobilize against the 2030 agenda. Vachiti aiwa that 2030 agenda yatikuona kunyange mutungamiri wenyika makaona paipa nevakomana aiwa majournalist nevakomana publicity veZBC akabuda akatira pachina akati aiwa ini am a constitutionalist, but at the same time people they are now confused kuti at the same time tukamiri pari kuti aiwa you want to step down na 2028 but varamba vachiona kuti aiwa vakomana vana DJ Masomeri nevakomana vese ve the regime ve 2030 they are still mobilizing that agenda. Vachiva vachibvunza vachiti aiwa what does that mean? Why is it mutungamiri wenyika asiri kubata vakomana vese vari kumufosa kuti aiwa apinde muna 2030 aviolate the constitution? Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Wapinda kume section medu tudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.